Salibonani, wagwan, magadi muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV, panamba 1 TV, chisina ma side effect, chiri healthy, pamunosangana DJ Spark Zimbabwe, wachingwava ma latest, wachingwava nyaya dzinenge dzichipisa. Nyaya ndine panapa ndiyamkhoma levels, wana ma statement awaita nezuro, wachita kuti wafunga kusiya Zimdanzo, wombotsvaga imwe industry kunotsvaka mari. Saka vachita panapa ndakuplayera mkhoma levels vachitaura mbone conversation yaitaura naEnzo Aisha. Saka ndakundiplaya muwanzwe iwo vachitaura kuti Spark saita kuti levels alasiya mangoma aiwa mayamunzwe iye man himself achitaura asi sandatanga kutaura nyaya ya levels. Sanda kuplayera video ya levels. Nyaya ndiyo point of sale system. Inoita kuti kucalculate ma sales ako aunenge waita pazuva, ma profits aunenge waita pazuva, inokuitira stock take uyezve kauchimwene business rako rakaita kunge butchery, uine boutique, uine supermarket, uine anything nekutenga nekutengeserana, inokuita kuti zvinhu zvako zvive simple, zvive easy pakurana. Ndo zvayakanakira. Uyezve timu yangu iyi haikusupply chinhu wanje, inokupa hardware yacho zvese nesoftware. Saka chigai chandoti chigai inini kuwabata panamba dziri pascreen apo, mobva maita munyati wacho, mobva maita mutactic wacho, mobva maita mudiginyira wacho ipapapo. Nyaya ya levels yati munzwe levels achitaye kuti maya ndafunga kusiya zvimusic hazvina mari, tongosvika chinetsa natamuka pazvinhu zvisina mari. Sangana naye. That is OD. Big day. We had trade. Unaona kuti azi. Angotira zvimwe. Padi millionaire. Usaona kuti muchino mafana kuti nzvaona. Zvoramba zvichikoshingirira vanhu ndatambuka kana send oramba ndikoshingirira. Zvakadaro izvozvo kuti hapana kwazvikuendesa izia. Vada kuti vachiwa matrade izia uchi tsvaga mari yakawanda izia muri zichirarama. Because vana vanofana kuenda private school. Vaboshingirira dzine kuti vanhu vasupport vanokwanisa kudhisa vazimbabwenza vatenga na music chaugona kudownloada mahara utamatara toshi palive ende tanzwa nekutukwa tanzwa ngoma mamunzwa mukomana level ichaya kuti hazvina mari saka ngofunga munotsvaga edu million but chishuwo chedu mundara chekutsvaga edu million andika but muchiita sei muchiita futi mangoma bosi mangoma tokudai kumangoma mukuita kuti tiwarairwe tinakidzwa ndika nyange zvedu tisingatenge music tichidownloada mahara asi kana muchinge muripo zviita kuti life yedu ive easy andika zviita kuti tinzwewo music. Saka musasiye music chingobalansa yam kuti muchaita sei muchachifambisa sei kuti zvibalanse but chingobalansa ikoko kwandika. Thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiripo panapa paZim Reality ITV pandongwavha ma latest pandongwavha dzinenge dzichipisa. Thank you.